terera uwe mudikamwe, shoko raMwari rati waiziva Jesu. Nanhasi rega nditi unoziva Jesu, nenhamo yako unoiziva, nokuchema kwako unoiziva muponesi, nekunetseka kwako Jesu unoziva. Iye wakaziva kuti 38 years kuna aripo paBethsaida. Ndiye aiva kozuro mudikamwe, ndiye ariko nhasi, ndiye unorarama nokusingaperi, ndiye unoziva nanhasi nadambudziko ringakuchemedza. Nyarara mangwanani ano, nyarara nguva yakafane ino, uzive kuti kuna asingakamwi, kuna anoziva zvakakuwira. Handipo pane nyaya yangu, vhesi ya7. Murwere akapindura akati, Ishe, ndinoshayiwa munhu anondiwisira mudziva kana mvura ichibvongodzwa. Asi ndinoti kana ndoenda, umwe unonditangira kupinda. Ndo pane nyaya yedu pavhesi ya7. Paanza inopiwa nomurume uyu, ndakambowa vaparidzi vakasiyana vachitaura pamusoro pezveanza yemurume iyi, vachiikriticiza zvakasimba pane imwe nzvimbo. Ndinohwa vachiti ndo inonzi anza iri offside, ndo kurashika. Wapuhwa pachena kuti unoda here kuponeswa. Iye woti aiwa, ndinoshayiwa munhu, there is no man. Ndandichiverenga muchirungu, anza yake inoti I have no man, there is no man to help me. But ndiri kuti paanza iyi inoita soyokurashika yomurume uyu, ndo pane mharidzo yedu panguva yakafanana ino. Terera unzwe mudikani, ndanga ndichinyatsoswedera padhuze nemurume uyu, oti iye hakuna munhu, handina munhu, there is no man, hakuna munhu kuti andibetsere. Ndikati murume uyu unorivei kana achiti hakuna munhu? Vanasekuru vavasikwere, vazukuru vake vavasikwere, vanambuya vavasikwere, zvaanote hakuna munhu. Ndaoteerera ndikaswedera padhuze nemurume uyu, ndikahwa zvandoda kuti ndisheye nemi. Murume uyu paanoti hakuna munhu, handina munhu, there is no man, pane zvaari kureva zvandawa panguva yakafane ino. Ndakambohwa vakomana vanorova makombi mawindi vachibvunzana vachifonerana, kukaishamwari mutauni mune vanhu here, murovi wemota airova achienda nekwamutoko, kukai kune vanhu here mutauni. Ndokubva vapindikuka kwai hakuna kana vanhu, hakuna vanhu, nhasi kwakaoma shamwari. Ndokubva ndafunga ndikati kurava kuti mutauni hamuna vanhu here, vaiva muno uzhinji gwavo. But peno zvairehwa navakomana vamakombi, kana vachiti kuna vanhu here, havasi kureva vose, vanoreva makastoma avo anorova mutoko, anorova nokwabhora, ndo vavanoti vanhu. Saka pavanonzi hakuna vanhu, hazvirevi havamo vanhu mutauni, vanoreva hakuna vanhu vari kupinda papurogiramu yedu yekuita mari nevanhu vanokwira mota vakananga kwamutoko. Terera unzwe, ndo zvandawa zviri kurehwa nomurume uyu. Chaaiziva, chaairaramira, chaaitarisira muupenyu gwake murume uyu, kwakusiri kuti dai ndaita mota yakanaka, dai ndaita goho rakakura. Chaiva mari ndechekuti dai ndaponavo, dai ndaponeswavo. Saka vanhu vasingapindi mupurogiramu yake, muripo here vanhu vaMwari, vasingapindi, vasingabatikani nepurogiramu yake yekuti iye aponeseke, kwaari havasi vanhu, kwaari hakuna vanhu, kwaari havako vanhu. Saka ndomuwisisa murume uyu, pari kuti there is no man, there is nobody, panoti ndinoshayiwa vanhu. Wasingarevo kuti hakuna vanhu vanofamba vana makumbo maviri, but aiti ndinoshaya wandinoti munhu ndiye anofana kundibetsera padambudziko rangu rekuti ndipone. Ndo zvaireva. Saka ndinotenderana naye murume uyu, kana Jesu haana kumuribuka pano paanzai, Jesu haana chakaipa chakataura. Ndinoona Jesu akawisisa kuti murume ari kureva kuti kune vanhu vanofana kumuitira chiro vashayikwa. Saka zvokwadi hakuna vanhu. Saka pfungwa iri pamurume uyu ndinoida, nokuti ndiyo pfungwa
inobata kunyangwe nedenga. Terauwe mudikano, ndiyo pfungwa, ndo maonero edenga, kana rakatarira vanhu, kana kudenga kwaigagwa, church board kana board meeting, kuna agenda imwe chete, isingakoni, inoramba iripo, ndeyekuponeswa kwa mutadzi, ndeyekuti wakaipa, waitwa sei kwa asienzira yakaipa, anyorese zita rake mutsamba rokupenyu, ndo zvoga zvinooccupa heaven. This is what occupies the mind of Jesus Christ. This is what heaven is all concerned about. Saka kana ndichiteverera maonero nepfungwa yomurume uyu, kana denga rakatarira vanhu panyika, richiti vanhu vangadzi vanhu ndevapi, ndo vanobatikana nepfungwa inokosha kudenga, pfungwa yekuponeswa kwa vanhu. Saka veduwe, murume uyu waiona vanhu, but achiti havasi vanhu nokuti havamo mukati meprogramu yezvandinodisisa. Saka paiva nevarume kuda vaipfuura vakapfeka masutu, kana waimubvunza aita hasi munhu. Kuda paiva nevakadzi vaipfuura vakachena vakagadzira musoro zvakanaka, aita havasi vanhu nokuti havapo paprojekti yangu. Kana ndingatevera pfungwa iyi, kana denga ringatarira vanhu nhasi, ndevanobatikana neprojekti yekuponeswa kwemunhu. Matthew chapter 28, Jesus gives the marching orders. Ndo panogara pfungwa yedenga, ndo pane moyo waJesu Kristu. Saka definition yevangati vanhu nhasi ndevanobatikana, go ye therefore, endai naizvozvo mukokere vazhinji kuruponeso. Ndo vanoonekwa mukati meradha redenga. Kana Mwari vakatarira pano vachitsvaka kuti vanganzi vanhu ndevapi, teererai munzwe vadikanwa, vanotarira vanhu vanobatikana neprojekti yoga inokosha kudenga yekuponeswa kwemunhu. Nhasi this world, kwa vanhu vachikubvunza kuti unoitei, unoita nezvei, vari kutsvaga kuda kuti vaone kuti vangakupa respect nevalue yakaita sechinyi. Ndo zvinoita vanhu izvozvo. Unoshandepi, unoitei muupenyu, vari kutsvaka pokukutsveta kuti vokurespecta kusvika papi. Kana denga richitsvaga kuti rokutsveta papi, kana ringakutsvagira position nechiremerera charingakupa, harikubvunzi mota yaunodhiraivha, harikubvunzi kuti wakanaka sei mai, haribvunzi vakomana vamazuva ano. Ndinoona vanonzi vakomana ndo vanopfeka majini akanaka, akabvarugwa nemaflat base, nemajini akanaka. Boys ramazuva ano rinoti paita muchinda, boys ramazuva ano rinoti paita muchinda. But muchinda kana asingabatikani neprojekti yedenga, kudenga haako muchinda kunyika. Kudenga haasi muchinda, haonekwi, haasi munhu. Nhasi vana mai vanoti kana kuri kunzvimbo nearea dzavo vana mai dzokuchena, zvimahandbag zvakanaka, makostumu akanaka, gogwe yakanaka, kwai aiwa paita nezvemai. Teerera unzwe mudikani, gogwe yakanaka, musoro wakagadzigwa zvakanaka, jojeti yakanaka. Mai kana musingabatikani nenyaya yekuponeswa kwomunhu, denga rinoti hakuna munhu. Kune variko nhasi vanoverengwa mubhuku rasabhuku kumusha kunzi tine zviruvi zvakati achiverengwa. Kune vanoverengwa kwaregistrar general vachiverengwa kuti variko, kwaregistrar general ariko, asi denga kana rakamutarira, kana asingabatikani nevhangeri, denga rinoti hahapo, hauko. Teereiwe mudikano, teererai munzwe hama dzinodikanwa, kana usingabatikani neprojekti iyi, kudenga hauko. Unofamba ugodya sadza, denga rinoti hakuna. Unogopfeka suti yakanaka, ugoita mbiri panyika pano, ugoita sei, ugoita mari yakanaka, denga rinoti hapana munhu, haako, hakuna munhu, haako zvachose, nokuti watadza kubatikana mukati meprojekti inokosha kudenga. Ndosekera murume achiti hakuna munhu, there is no man, ndashaya munhu, handioni munhu. Ndoza
ndichikura form 2 form 3 kumba kwedu kwakanga kuine mombe mbiri musoro wenyaya champion nainjini mombe dzebasa. Kwaiva nemombe mbiri dzairima madhonza ebasa epamusha, champion nainjini. Champion raiva zidhuba zidzvuku rakangodaro raikakata, injini yaiva tema rina manyanga akadaiwo, raiforosa raisingaiti zvokutamba, madhonza maviri ebasa. Nderauwe mudikani, taiti tichinopedza kukohwa, chandaiziva basa rokutanga randainzi nababa namudhara ndiite nderekuunganidza majanga ose aifanira kuenda pamutano. Saka vaiti kana asati aenda pamutano aitsvagirwa mvura ino munyu, otanga aiswa mudhiramu rine mvura ine munyu, ozoenda ipapo achivavira. Saka aizoti kana chirimo chapisa mumakura musina chikafumo, munana Oktoba ndaiti ndichibva kuchikoro ndisati ndadya ndaikwira pamusoro pamutano ndoisa majanga pane kadanga kadiki kakagadzirirwa kwete mombe dzese, champion nainjini. Saka ndo mataidzitsveta imomo, ndotsveta majanga ane munyu, ndo madzaidyira. Paivapo nedzimwe mudanga dzainzi vana maruva, vana zigzag, vana nyeredzi nanani, dzadzisingapindi mudanga rachampion nainjini remajanga akanaka. Champion nainjini dzadzisinganomwi mvura uko kumarukova kune yakasviba yakaita sei. Ndaiti kana dzapedza kudya ndainoenda pamugodhi ndochera